muri yeZimbabwe tinoda kutenda inonzi Misheki Mukumire, umwe anotungamira chipata chemasimba edenga. Tauya pano paagricultural show tichingoti happy agricultural show kutanga kune mutungamiri wenyika yedu nedare rake rese nevanhu vese veZimbabwe tikuti happy for this agricultural show. Isu tinongokurudzira kuti tiri pano muri kuona tiri panapa pane vanhu vakawanda muri kuona vari kufamba vari kutenderera vari kuita zvakasiyana-siyana. Vauya nevana vabatisisei, mwana anokosha. Usati wabva wapinda pano takurovera isusu semasimba edenga waronakirwa nengoma nehosho wabva wakanganwa kuti wauya nemwana panapa. Vana ngatifambe takachengetedza uye tivaise matagi kana kutonyora zita toti ndinozi Misheki Mukumire Gumbi zvakati wonyora wobva wasungira mumaoko momwana kuita kuti panorasika hazvizonetsi maofficials ari kuronga zvinhu izvi uye mwana wako unokwanisa kudzokana. Tine nhoroondo yatinoziva yakawanda yevanhu vakauya kuagricultural show vechitandara vafarisa uri wamaice cream vari kuita sezvavari kuita izvi vakukangana kuziva kuti vane mwana tozwa kuti mwana ashayika pamwe mwana azotoshaika kusvika pakutoshaika chaiko. So tinongokurudzira kuti ngatichengetedze vana vabereki, tisaunza mwana ari ega, uyai nevakuru varipo tofamba takadaro.